Hey! Nasi munhu anorara nebhutsu chete. Amai Jilimba nasi vanorara nebhutsu. Vanga vajera kudada kuti tine murume vachirara vari apa pangu. Ini ndakafirwa. Zvino zvandavawanira kundozviombe. I can't wait kuti mumwe munhu nhasi arare nebhutsu. Aiwa bhutsu ndo dzavanorara. Kundiita kuti inini hanzi wakafirwa chirikadzi. Alright, let me go and tinopedzera. Koza ndizi zvakanarongewa. Munhu anogona kutseda, munhu anorara nebhutsu kana kuti munhu anoswera azvisungirira papuranga rembo miremona. Zvinorokora ndatambisa iri ndotobva ndatorwacha koza uzivi pamwe munhu nhasi anotofa. Zvino kambuka ndingaimbi rekuti chi? Dipeyo kuvaye kuchema gamba redu gamba dipeyo kuva pato dodoke vopira kuasi baba mde masperao ezo omurubvaku ndumbobva hangu muguta reHarare. Mamamukira mutaundi? Maiyo ari muduku. Kuti mamamukira mutaundi? Ndandamukira mutaundi zvangu mbonoita window shopping. Amai vari mumbo? Mother-in-law. Hello, my sweetie. Come here. Wadzoka? Sitabeli. Wadzoka? Ndadzoka zvangu. Gara zvenyapa ndii. Ndogogara ipapo iwo kutadza kugara pane mumwe. Mama zvandoda kukudzai munogona kuzodonha ndosaka ndakugadzira nzvimbo yakanaka kugara. Alright. Damu zvandaona mama. Mama zvandaona ndizvinotoda munhu ane hanya yakasimba kuti muri kunzwa. Kozi kana musina kusimba ka handione zvapera musha. Magadzirira. Amai ruda uya atanga. Makamufundisa chikoro chekutaura taura. Saka muri kunzwa zvekuti magadzirira. Munhu anogadzirira kutaura. Wadi. Mama, ini ndatege ndiri muguta reHarare ndikatege nditenge mvura. Ndatege ndipinde kamuchimwe chirestaurant chandapinda. Ini gesai kuti ndiani wandaona arimo. Baba vaJilimba. Anditi vabva panapa zvarangu kusini. Vachiti vari kuenda kubasa kune meeting. Izvokupi vangone rimwe zigadzi mama rakasimba. Hamuna zvamakaita structure yange nemukadzi yeka. Hamuna ndikakukombera. It's a 0 out of 100. Zvandikutaura baba mudiwa zvandaona zvinotyisa. Vachidyisana kudai foko indiri. Munoiziva. Amai rudo kana wazogara. Wazvinzwa ka? Kana wazogara muupenyu hwako. Kana uchida kunetsana neni muupenyu hwako. Poto uchiti zvaunenge waonoko woyo uchitaura kwandiri. Uneine murume wangu iwewe. Aiwa. Uneine murume wangu iwewe. Aiwa ndiri kuda kubvunza mai rudo. Iwe ajendi wangu ere? Mama. Ndatori ajendi wangu ere? I am protecting our tezvara. Mutezvara wangu ndiwa ndiri kuchengetedzeni. Protecting your tezvara uchiswa ndiudza zvinorwadza. Mama. Eka, uri kuprotecta tezvara vako hausi kuprotecta inini. Mama ndatokudze. Alright, inini ndikazvinzwa ndinonzwa sei? Ndinonzwa sei inini? Baba mudiwa. Amai muri kuona mira ndikutaure mai rudo. Mai rudo. Iwe uri kufungidzira kuti uri kuda inini here kana kuti uri kuda baba? Uri kuda ana? Mama, ndiri kutoda. Aiwa ndoda kuziva kuti uri kuda ani because inini ka ndobaiwa moyo. Ndorwara inini. Ndofa. Iwe wazosara uchiita sei? Mama, musiri munogara muchindiudza kuti murume. Auya pano here. Auya pano mukadzi yeye kuti mudhunda iye. Auya pano. Baba mudiwa. Ndati auya pano here baba mudiwa. Inini chale auya pano here mukadzi yeye. kutondishandiseni. Saka iwe wazve kunza kwazine basa re.
Zvinobetsera zvekunzo. Baba Mudiwa, ndangoudza mama kuti kana wanga usiri kunatsogeza wedzerai mvura. Jimu inodiwa ndosandei kudza kuti mama chimboroyewo tumamonini ranini tuyatwe. Mukadzi wandaonawo kumama anomira zvakanaka. Mukaita zvekutamba baba uri kuenda. Iwe ukaramba uchitaura zvauri kutaura kaizvo. Uchazobva pano ukanoroja iwe. Because iwewe uda kuzviita agent wangu. Inini I will never like that. Urozvinzwa? Zvinoizvaitwa chiweru achiende kumba. Wazvinzwa ka? Murume wangu asati ambondingira girlfriend panapa. Naiwe chari baba wako akamboya negirlfriend. Saka kana maona zviweru rekwako mauya nazvo kunoku uda kuti ndisvotwe. Mama. Iwe wangwarira iwewe. Ini ndakatorairwa zviri enough natete vangu. Vana tete vangu vakandiudza kuti usabate phone yemurume. Usateere kubhawa kwaanenge aenda. Saka iwe ndiwakunditeerera murume wangu kubhawa kwaenda iwewe. Ini ndaisi. Nyarara Mairudo, nyarara. Handidi munhu akadaro. Kana wazogara zvaunenge waona across the road usazvitaure munhu. Iwewe. Urozvinzwa? Una hunhu hwakaita. Hapana chagona nokuti uri kuda kuuraya hati yangu inini. Uda kundidestroya iwewe. Murume wangu muvhimi chimuregera avhime. Si akadaro. Tisarubhachiru juzu ningirirwa rubhegi rwako apa. Ndisarubhegi apa. Saka mukuti ndamhanyira maharo. Ndati ndisarubhegi rwako, get out. Buda. Saka muna reaction yamuri kuita kuti ndati chibva hapana kwavanotero. Havatero. Get out. Buda. Makutokanganisa amai vangu munhu. Amai. Iwe. Mugona amai Susan wawo takatototera tikanyorwa kwewe. Andatiba. Kana nenyaya dzako imomo. Uri kuona zvinoitika. Ivo vanhu ava ndo vanodestroya maMarriages. Ivo akaita sana Mairuda. Ndo vanhu vanodestroya maMarriages. Murume wangu inini haana kuuya nemunhu panapa. Handiti? Zviri kweko kana iri shamwari yekubasa. Kana iri girlfriend ari kundiudzire. Anoda kundiite sei?